vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hei zvakangoma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Message iyo yavakanditumidzira yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 52 years ekuberekwa. Mukoma ndine confession yangu yandiinayo. Handichazivi kana zvekufunga uye handichazivi kana zvekuita. Nekuda kweizvo zvakaitika kwandiri, handina kana kumbogara ndakatarisira kuti ndingasvikawo pakuzorara neumwe murume akafanana neni. Zvakaitika mukoma Nashe ndezvekuti inini nemhuri yangu taiwanzokufamba tichienda tose kuZim, but madhamu vakabva vazoti ivo vainge vachida kumbosara zvavo kunoku kuJoni. Inini ndakabva ndangotora motikari ndokubva ndaenda zvangu kuZim, because kumusha uko tine prazi redu ratiinaro, but we are now permanently based zvedu kunoku kuJoni. Saka ndakabva ndati regedzai ndinge ndichimboenda kunodongorera vashandi kumusha uko. Munongotizivawo kuti isu vanhurume hatidi kupfuurwa. Zvakaitika mukoma Nashe ndezvekuti ndakangoti ndichingobuda muJoburg, then ndokubva ndaona umwe mukadzi uyo ainge akamira pahiking spot. Mukadzi uyo ainge akanyanyisa kunaka uye ainge aine rimwe cave rekuti wega waiona kuti apa paita zvemukadzi, apa ainge ari wechidiki, ainge akatakura zvake monaki rake. Saka ndakabva ndamubvunza kuti iye ainge achienda kupi, ndokubva andiudza kuti iye ainge achienda kutsoya ndou. Saka akati kunyange mungandisira zvenyu muLouis it will be fine. Nguva dzacho dzandakamupika kunoku kuJoburg, it showed kuti by the time patichazonomusiya kuLouis Richard ikoko nguva dzinenge dzatoenda. So ndakabva ndati aiwaka ndawana zvangu shamwari yerwendo, uyu ndiye wandichange ndichizofamba naye tiri parwendo. Inini zvangu ndichienda kumusha, iye ndobva ndamudropa muLouis. Apa already ndainge ndatozviudza kuti pakati apa kana ndikakwanisa kunyatsokukumbira zvine hungwaru, aiwaka munongozvizivawo kuti vanasikana vemuno muSouth Africa pakati mari apa ndo pavanodaniwa vachinzwa. Takati tafamba tati fambei ndokubva ndamuti ndikuda kudira motikari yangu. Ndakaenda paya ndini uyo ndikabva ndati motikari yangu full tank. Zvino ndakati ndapedza kuswiper ndokubva ndasiya chikwama changu chainge chakafuta nemaranzi. Ndakangochisiyawo padashboard ndichitira kuti mwana uyu ange achitorwa moyo nemari yangu yandainge ndiinayo. Already ainge atokomenta kuti motikari iyi yakanaka. This is the first time, akataura iye achiti this was the first time she had ever stepped her feet in such a beautiful car. Achingoti inoita kunge ndege, kuita kunge ndege. Ndega ndainge ndava kungonyemwerera. Tichifamba kudai taitomboita nguva dzekuti taingokaruka tatarisana. Iye aibva atarisa kusaidi, obva atanga kunyemwerera zvake akatarisa kusaidi. Ndakazomusvitsa shoko. Nguva dzandakazomusvitsa shoko, I think it was somewhere kuma past 7 or so pandakamusvitsa shoko, iye ndokubva abvuma. Mukoma taiti pose patinenge tamira ndaitobatiswa mahafu, asi uku kusikarudzi yake ndainge ndisina kana kumbogara ndakasvitsako maoko angu kusikarudzi, ndaingobatiswa macaves awa tichitokisana. But chinhu chakatanga kundinetsa ndechikuti body yake it seemed so heavy. Munoziva bhonzo remunhurume rakaita kakuomarara so, but she was too beautiful, or let me say she was too handsome. Aiva neimwe handsomeness yekuti yaisanzwisisika kuti what is going on, but mazamu ainge atori nawo macave. Kunyange ainge akapfeka kamwe kabum shot, you could tell kuti mwana wevanhu aripo. Ndakabva ndazozevezera munzeve dzake ndikabva ndamuti I just want to be with you, at least timbonzwanana masimba. Ndokubva aseka. Saka akabva azondiudza pane imwe guest house along the way. Ndokubva ndakona paya ndikabva ndaenda paya naye tikabva tanobhuka. So the first thing that she requested, iye akabva ati ainge achida doro. She avoided me mukoma. Pandakazotanga kunzwa kuti wainge wava kutanga kupinda mumusoro munhu, ndopaakazotanga
kundibata-bata achiita sei neniwo kana ndikangogara ndanwa doro ndinenge ndava kutonzwa kutoti pana pandatova nezemo rinotoda kuti ringe richipedzwa nemunhukadzi. Aiwa, takabva tatanga tichibatana paya munhu mukoma ndokubva akarara akandipira gotsi. Ndega mukoma ndakaona kuti apa painge paine churu zveshuwa, churu chemakevhu zvekare nekusika rudzi kwake uko. Ndakabva ndatanga kurara naye, akangosimudzira gumbo zvishoma ndokubva abata sikarudzi yangu, iye akabva angononanganisa. Ndikabva ndatonzwa ndava kutodzirwa, ndikatoziva kutoti zvaendwa izvi. Then apedza kudaro ndokubva azorara nedumbu. Wawa wainge watova musoro kuti pani chandainge ndava kumbonzwa here mukoma, painge pasisina kana chimwe zvacho chandainge ndava kumbonzwa. Takanakidzwa paya mangwana acho makuseni mukoma ndakashamisika kuti munhu akangondisiya, yet ndainge ndamuudza kuti kana tikangorara then ubva wazondimutsa. Nekuda kwekunakirwa kwandainge ndaitwa ndikati ini handikambokwanise kumuka, ndokubva atoseka akati I don't feel sleepy at all. Ndokubva atanga ake kungoona zvimwe zvimaseries muguest house imomo matainge tiri. Ndakazoti nichimuka mangwana acho makuseni ndokubva ndatarira kuti munhu uyu haana kundibira here, because pandakamutsvaka ndikamushaya ndochinhu ndakatanga kufunga ichocho kuti ndatobirwa. But ndakabva ndatoona kutoti wallet yangu yainge iripo dressing table ipapo. Then ndokubva ndavhura ndikabva ndaverenga ndikaona kutoti mari yainge irimo, haana kana kumbogara akandibira. Mukoma nashi inini naye tainge takachinja madetails. Ndakatanga kutaura naye, munhu ndokubva atanga kundi blue ticker, akangonditi you are such a lion in bed and I had a wonderful time. Ndakatanga kumubvunza kuti if you had a wonderful time, why is it wakazongonditiza at that time koma ameno chakangondipawo pfungwa dzekuti ndinge ndichingoscreenshota picture rake. Then within a couple of minutes ndikabva ndatoona kutoti munhu ainge andibloka. So ndakazoti ndasvika kumba ndaresta, ndava kutanga kuzvibvunza mibvunzo yakawandisisa, because ipapo patainge tichiita romance, I swear to you kuti ndakanzwa kubayiwa netundebvu. So I just thought kuti munhu ane beard, even if she is a woman, ndakangozviudza kuti akafanana nevakadzi vaya vane twundebvu, but mukoma her handsome was just too much. Saka ndakabva ndati rekedzai ndinge ndichiita reverse image search. To my shock mukoma nashi ndakashokeka zvekuti ndakaita sekunge ndichafenta, because ndakati ndaita reverse image search ndokubva ndatoona kutoti pakabuda profile reLinkedIn, ndikabva ndaona zvekare pabuda Instagram profile zvekare neFacebook. Ndikabva ndati rekedzai nditange ndaenda kuFacebook, ndiko kusinganetse kukasika kuverifya. Ndakabva ndadzvanya link riya reFacebook ndokubva ndaendeswa kuFacebook kuya. Ndakati ndichinosvika kuFacebook mukoma ndakashamisika, because ndakabva ndaona kuti munhu uyu wandaifungidzira kuti ainge ari munhukadzi, no, ainge atori munhu rume. I think vavanoti mashiu male or whatsoever ndo zvaari. Iye haasi mukadzi, but atori nemazamu mukoma, atori nemakevhu zvekuti nanhasi uno zvinotondiconfusa, but at the same time ndakabva ndaona kuti munhu uyu munhu rume akatongoita seni, and this thing it has discouraged me a lot and it has disappointed me a lot. Kuti saka zvinoreva kuti iye akarara neni. That is the reason as to why iye paya patakatanga kuita romance akangondiromance zviya zvefasta ndokubva atondipira gotsi, ndokubva atanga kucontrola. Munoziva mukoma, for the first time in my life pandaita bonde naye murume uyu, iye ndiye ainge ari in control, ndiye akaita everything mukoma, zvekuti inini ndakazongotongonzwa yatongovamo, ndava kunzwa kuti kakudziya zviri kudziyirira, but mukoma, this has disappointed me a lot. Saka ndakabva ndazodzoka zvekare kwaari ndikabva ndati tell me Sha, what happened between me and you on that night. Iye ndokubva akonfirma zveshuwa zvandainge ndichiziva, akabva ati ingawani takarara tose, ingawani takaita bonde. Ndikati bonde racho kana takariita seiko bonde racho? Iye akabva ati are you trying to be funny or you are just trying to be funny? Ndikabva ndati iwe just tell me kuti bonde racho takariita sei.
iye akabva ati ingawani iwewe ndiwe wakati unoda kundiita, then when I asked you ukabva waramba, but at that time I was intoxicated mukoma, inini ndakarara nengochani and handizivi kuti what am I supposed to do kuti ndinge ndichiburitsa pfungwa idzi dzekuti ndakarara nengochani, but murume uyu akaitoita zvekutondirobha zvekuti I never thought kuti munhu uyu munhurume seni, ndakatongofungidzirawo kutoti munhu uyu munhukadzi because of the way that she looked. Zvenyu mukomanashi atori nemazamu, ndakatomayamwa mazamu ake, ndaitomubata but she always avoided me. Ndainge ndakaita zvekuiswa kumashure kwake iye achindiyamwisa mazamu ake, so I never got that chance yekumuvhura makumbo. She made it sure kuti inini ndisambomubata kuzvidya uku. Ndaingoti kana ndikada kumubata kuzvidya then ruoko rwangu rwaibva rwadzoswa either kumazamu ake kana kuti kumagadziko ake kudzamara ndichizopedza then I fall asleep. Iyi ndiyo confession yangu. Takatukanako kuFacebook akati iwe when you picked me up inini mumoyo mangu I had liked you already. I thought kuti you saw kuti I am not a chick but I am not a dude. Ndikati nezvauri, when did you see a dude aine mazamu? This is my confession mkomanashi. Ndakatorara nengochanika ini. So what does this make me? I am very confused and isivi kuti ndoita say about this issue. I have never told anyone. I don't know what else to do and I have not told anyone about this story. I am just keeping it in my heart. But I swear to you, there are many times when I do not feel okay at all about this thing that happened. I feel as if I am the greatest sinner. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi pandakazoita reverse image search ndikatoona kutoti komunhu uyu zvaari munhurume, hanzi I saw the whole transformation yaakaita kubva kumunhurume achiva munhukadzi. Hey, pakaipa ya zvakaoma. Hanzi ndinokumbirawo maadvices enyu kuti how can I feel like a man again, because right now I do not feel like a man. Ndekuda kwekuti ndakarara noumwe munhurume akaita seni, yet inini I am not into these things. Please assist me. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chetupa changu. Yangu nyaya mukomanashi yakamira sekudai so. Ndinoda kureurura izvo zvandakaita inini negirlfriend yangu, kana kuti regedzai ndinge ndichiti ndinoda kureurura izvo zvandakapfurirwa negirlfriend kuti ndinge ndichiita. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai so. Ndakatanga kudananawo neumwe mukadzi uyu iye ainge achitoita zvake basa iroriri rechipfambi, but somehow mukomanashi ndakazongotanga kungodanana naye. After one night ndakangomubhukawo zvimwe zvezviya zvemashort time, but takabva tawirirana zvekutoti iye akabva ati otora nhamba dzangu idzi. Saka ndainge ndava kungoti pose pandinenge ndichida kumbotesta umwe munhukadzi asiri mukadzi wangu ndaibva ndaenda zvangu kwaari. Aiwa, ndakabva ndatanga kumuchengeta zvekuti iye aigara achingotaura kuti panapa ndazozviwanira munhu anondida. Ndainge ndava kumuchengeta mukoma kudzamara azonditi iye she had fallen in love with me. Ainge achitoti I am regretting what I am about to do, because muindustry medu umu hazviite kuti unge uchidanana your own client, but I have fallen for you. Pandakangonzwa achindiudza kuti she had fallen in love with me, I was more than happy. Ndikabva ndati aiwaka, it is far much better kuti ndinge ndichingoita hangu vadzimai vangu maviri, at least ndinenge ndava one small house, then ndobva ndazoita my main house. Zvichingoenda zvakadaro, munongotiziva kuti isu vanhurume hatikwanisike kugutsikana nemukadzi one
So what I did was that ndainge ndava kungovagovanisa since ndine tumwe tumabusiness twangu, ndaingopotawo ndichingotora mari uko nekoko, then ndichingomupawo mari ndichimubhadharira rent zvekare ndainge ndava kutomubhadhara. So nekuda kwemari dzose idzi dzandainge ndichimupa, I think kuti in her mind akabva atongozviudza kuti it is far much better kuti iye ange achingozama kuovertake mukadzi wangu. And yes, she tried to do and she damaged my wife's womb. Chibereko chemudzimai wangu chakatokanganisika nekuda kwemishonga iyo yandakazonzi ndinge ndichimushandisira mudzimai wangu. One day ndakati ndiri kumba kwake akabva ati, "Daddy, ndikuda kureurura." Ndikati, "Kochiko nai sweetie?" Iye akabva ati, "Daddy, ndine mushonga wandakapiwa." Ndikati, "Mushonga wei?" Akabva ati, "Mushonga wandakapiwa daddy ndewekuti ndinge ndichikudyisai." I got so shocked. Ndikabva ndati, "Waida kundidyisa? Why waida kundidyisa?" Akabva ati, "Daddy, ndinotya kuti munokwanisa kuzondisiya because of my past. Maybe muchazotanga kundijaja kuti kana musipo imimi ndinopota ndichipinza zvikomba." Ndikati, "Unozviita here zvekupota uchipinza zvikomba?" Akati, "No daddy, nemadiro acho andinokuitai. I will never do such a thing." Ndikabva ndati, "Saka I love you. As long as usingandichiti, I will always love you." Saka iye manje akabva ati kwandiri, "Daddy, mushonga wacho uyu ndava kuurasa, but please try to do something for me." Ndikabva ndati, "What are we supposed to do?" Takatanga tichaenda kunosunganidzwa kumaprofita akasiyana-siyana, but zvinhu zvacho zvakangoramba zvichingowedzera. Kudzamara one day ndazopiwa kamwe kamudzi aka ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunokaisa pasi pepilo ndakanzi ndinge ndichienda kunokaisa mupilo yemudzimai vangu, ende pose apa pakanenge karimo mupilo yemudzimai vangu ndinofanira kuti ndinge ndiinaye mudzimai vangu ndichiita naye bonde tichifara. And after 3 days ndaifanira kumboita sekunge ndinomuignore. Ndobva ndazouya kumba kwesmall house. Ndakazodzokera kumba ndiinako kamudzi aka, ndokubva ndatanga kuita zviya zvandainge ndakaudzwa nesmall house yangu. Ndaikatora kamudzi aka ndobva ndaisa mupilo, then mudzimai paaizouya kubedroom kuti tinge tichizorara aizotosvika ndatosota everything out. Hapana kana chaakamboziva. Early in the morning iye aiti ari busy achindigadzirira kuti ndiende kubasa. Ndaibva ndabvisa kamudzi kaya ndobva ndazosiya ndakakawandisa. Usiku zvekare ndaizokadzorera mupilo iyo yaanotsamira. Ndakazviita kwe3 days ndichiita bonde naye. Saka mu3 days umu nhumbu ndopa yakabva yabatira. Mudzimai wangu akati aita nhumbu, then yakabva yazobva yava ne4 months. Mudzimai wangu akabva apiwa recommendation yekuti asaramba achingobatira pamuviri. Iye akabva atotanga kutoshandisa family planning. Pakati papera zvimwedzi zvakati then small house ndokubva yandipa zvekare mudzi ikati, "Daddy, dzokerai nemudzi uyu mukoma. When you are in love, a woman can control you." Ndakadzokera zvekare ndikaita that same process for 3 days mukoma nashe ndichiisa mudzi iwoyo mupilo iyo inotsamirwa nemudzimai wangu. Ndakangoti musi wandakadzokera kumba kwaamainini small house ndichinorarako, mudzimai ainge ava kutoita majokes neni achiti, "Baba amwana, zvandiri kunzwa kunoku ndinoita sekunge ndatova nepamuviri." But I just said, pamuviri iwewe uine family planning yauri kushandisa. Sezvisinei mukoma nashe, mwedzi wakazoti uchinopera haana kuona maperiods ake. Takamboenda kuchipatara tikabva tanzi it is too early, ndokubva tazodzoka zvekare after 2 weeks, then the test came out positive kuti ainge abatira zvekare pamuviri. Mudzimai wangu akabva audzwa kuti zai iri parakaita implantation rakazviimplanta kunze kwechibereko, saka nhumbu iyi yaifanira kuti inge ichizobviswa. Nhumbu ndokubva yazobviswa. Chibereko chemudzimai wangu chakasvika pakuora zvekuti I think ndakaita gore rose mukoma nashe ndisingakwanisi kana kusangana pabonde nemudzimai wangu. Apa pressure yandainge ndava kupiwa nesmall house, in that same year small house ndopa yakabva yazondiudza kuti yainge yabatira pamuviri. Mwana wacho ndokubva atozvarwa. So even right now I am still torn between two worlds. I am torn between
my wife as well as my second wife, but handingati she is my second wife because munhu wekuti akazodzokera zvake kumadhiri kwake, but ane kamwe kakungondicontrola. So kaanoita anokwanisa kungonditumidzira kana mapictures ake mukoma, kana akangonditumidzira picture rake. So I swear to you mukoma, zvekuti even if I know kuti she had been sleeping with another man in the afternoon, but at the end of the day I'll find myself in her arms. Ane kamwe kakundicontrola kaanondiita kekutoti handitombogoni kana kuzvicontrola zvachose. Saka izviwo mukoma ndo zvandakaitiswa nesmall house yangu. Yakandipfurira kuti ndinge ndichishandisira mudzimai wangu mishonga. Zvino ndakati ndamushandisira mishonga mudzimai wangu ndokubva azosvika pakuora chibereko. After aita nhumbu 2 times ndokubva azoita miscarriages maviri, then nhumbu iyo yechi2 akabva azotoita zvokuitwa operation because mwana wacho hanzi implantation yacho yakaitikira kunze kwechibereko. This is my own story mukoma. I am not proud of the things that I did. When I look at my wife on a daily basis, ndinonzwa ndichirwadziwa uye ndinonzwa ndichizvishora kuti ko ndakamboita sei, ko ndiri murume akaita sei wekuti anosvika pakupfurirwa nesmall house kuti ngatiroye mudzimai wako. Inini ndikatobvuma kuti it is fine, ndakupa platform yekuti unge uchiroya mudzimai wangu. Dai kwanga kuri kunzi akazviroyera ega mudzimai wangu, aiwa ndaikwanisa kunzwisisa kuti iyewo pane zvaanga achirwirawo pandiri, but inini mukoma ndini ndakatoshandiswa. I think takaenda kumaprofita anosvika kuma5 mukoma tichingobatsirwa kuti imba yangu nemukadzi wangu mukuru inge ichisvika pakuparara zvekuti taingokaruka so tatonetsana, but inini ndichitoziva kutoti minamato iya iyo yandinenge ndauya nayo ndichigeza nayo minamato yacho iyoyo, imwe yacho ndichitomunyepera mudzimai kuti minamato iyi ndaipiwa minamato yekuti mabusiness edu asazosangana nemaproblems, iye achitofara mudzimai. But ndaibva ndamuudza kuti please musabata minamato yangu. The reason as to why ndaimuudza kuti musabata minamato yangu, it was because ndaizvizivira kuti kana akagara abata minamato yangu then inobva yazotadza kushanda, because minamato iyi yandaishandisa yainge iri yekuti ndinge ndichikanganisa iye. This is my own confession. Asi nerimwe ramazuva I want to sit down with my wife ndimuudze kuti baby izvi ndo zvandakaita and I am truly sorry. I don't know kuti achakwanisa kundiregerera here kana kuti achabva angoti let us break up because ndiwe wakaodza chibereko changu, iwewe negirlfriend yako ndimi makaodza chibereko changu, saka I cannot forgive you. Please assist me muri yeZimbabwe. Zvino zvekuti mudzimai ndingamuudza here kana kuti ndongonyarara zvangu and I pretend as if there is nothing that is wrong. Kana uyu mwana uyu akazozvarwa mudzimai wangu haatozvizivi kuti kune umwe mwana akazozvarwa. I am capable of taking care of small house yangu as hidden as she is. I am capable financially, I am able to do so. Zvekuti mudzimai wangu haambofi akazviziva kuti this is what I am doing. Pane pandakambomuchengeta ndikati madam vanokwanisa kuzofind out kuma bank statement, ndokubva ndaenda ndikabva ndanomuvhurira small house, izvezvi account yaanoshandisa iri muzita rangu, but mudzimai haatozvizivi kuti inini ndakavhurira small house account. Dari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, the secrets that we men keep. Pakaipa. But why is it vanhukadzi vasingazopfurirwe nemaboyfriend avo kuti handei tinoroya murume wako? Zviriko here? If you have ever done that, kuti uchidanana nechikomba chako apa uri married mobva maenda kung'anga kuti ukuvadzise murume wako, you can come to my inbox. But ndinoona sekunge zvakawandira kuvanhurume ndo vanowanzo kucontrolewa nemagirlfriends kuti handei kumaprofita kana kuti handei kung'anga. Why is it? Uye kana wakamboitawo zvinhu zvakadai so zvekuti unofamba negirlfriend muchisimbisa relationship yenyu yet uri married, come to my inbox and share with me your own confession.